Chinamasa Mambo. Isabuko. Mungu. Chakamire nyari pamberi penyu. Nyaya ndeyekuramba negadheni rangu uye kundirowesa. Uye wozosungisa ini zvakare. Yanembo dzako chipana ndodzokorera zvakare. Nyaya ndeyekuramba negadheni rangu uye kundirowesa uye kuzondisungisa inini zvakare. Wozotara wa John Sepe wachitara kuna Sabuko yenyu Chinamasa. Taura tinzwe Sepe. Nsore mambo nitatu. Watakapa kuno kuna match paipa na ishe kweza. Jitido watu mnogare zvakanaka. Mswa 17. Mswa 21. Tepewa mungu zvakauya ndaundirwisa. Pananyara panenda kuna mashogorene. Mashogorene. Tepewa mungu akaenda undirwisa. Panenda kuna Sabuko. Takandiuga zvakanaka. Uyachiti panjindirwisa. Nasabu andi gamuchiri wegasi kuti chaunganidza komiti yemusha. Tatso komiti mswa 24 ngai Friday. Tasvika pakomiti tepewa akabvuma kuti zvesho ndakadinda akanganisa. Tasainiswa mapapers. Kuti usazozviite. Ndiyo yatapiwa iyoyi. Nekuzowa padare itwazi mswa 6 October. Padare ndaendesa Sabuko kuti ndichibhadhara mari yekare. Mama ndonibisa mbuku ndinyika ino. Unaibhadhara ndega kwani pa-DA. Sanoitanga bhadhara wacho 2020 zvataura kuti kwamama. Zvikanzai. Saka tapiwa kabhasunga bhadini. Vandu vazvibhakira zvitatu. Vati 1 2 kuchimubva musoro sanga zvadaiswa. Saka wekomiti member ndiyakabata kutapiwa. Saka ndakava taita hasha badati nezidana dzedzipeta ndibva panzvimbo. Ndakutosa Sabuko kuti ndakwenda. Ndaenda kumapurisa. Ndarohwa inini. Utazvimangwana. Sanji kutaura mapurisa tapiwa bashika akabata swari kuchema. Ndarohwa. Sabuko angafona kumapurisa kuti separwa nembamo. Asa mndana nguranga kuti ndiwe baba wamusha kadzidza musha. Saka ndaatwa nemapurisa zvikani matorwa ndavharirwa chitokisi. Right. Iyo yamihada. Yegadhe takapinda muchitengera kuti kubudisa mapapers. Takatenga nzvimbo iyoyo 1981. Mvurezi Machinamasa 1981. Mai vakarwara 98. Warohwa. Andifuni pamweni wacho. Nekuda kwenzvimbo iyoyo. Mai vakabikiswa doro. Vabikiswa doro mai Machinamasa. Vabikiswa doro vabika doro rekotorere. Saka mena akanoshereketa pairi mudhamu nene. Saka chita mudhamu nene vanhu vaita manyoka. Vanhu vaita manyoka zvanzi waite muya muroi. Wauya kwacho kwamungatora tsangai. Zvanzi ayi vangaende kwai kunonga kuna baba nambo. Kwai kunofa mai kana mai vari cleaner. Saka mai wakufa. Mwana wangu ndafira gati. Munda nepamusha. Mai ndiye anaita izvozvo. Zvanzi ataura saka tinoti uchizviita hasha. Ndichibva kureku. Takaisa ninga mashira mangu bhasha. Takaisa muzukuru akafa achichema. Sekuru ndauraiwa naNemba Chinamasa ndizvo zvake izvi. Zvaita sei? Zvandinetsa. Pandauya ndichibva kutaundi. Ndasvika pamusha Sabuko anga arima ya DBS. Yarima yati. Munda kwacho wagora nabacho. Gadhera ngarapuwa mbuya vari pasera. Sabuko zvikanzi bheju kaparima ipapa. Zvakuita sei? Vanoenda kwasherukweza. Ndinoda kuzvitenda kuti ndine matsamba ndapuwa namufomo. Unotenda matsamba kuti kuitira umbowa. Zvadaro bati munoiswata nemuzi kuna sherukweza. Zvikanzwiswa hapasi pamusha hapana zita rake. Zviri kuti andizvitarisi. Tikati saka pandoto zvikanzi nasherukweza ichioda kupotsama namukoma wako. Ndanopotsama namukoma ndotsamba iyoyi. Ndapona namukoma anatsamba.
ndopakatanga kuita zvinosa chitsinga timatsamba dzinotitsinga kudaro handiti chitsinga chiti pachapagara kundoita sei ndinaa matsamba dzake kuti saka ndaiswa chitsinga mambo charwadza handiti saka ndaita sei handiti saka ndomapepachiemali yayo emuteko netera ndokana vamavitaris saka zvadaro so tagara ndaenda kwashirkweza zvikanzi bvisa kuombera tikabvisa mbudzi pasabuda tikabvisa jonga tagara taona mutsero ndiri kuti zita rachinhu advertise ndiri adjoniseke handiti saka ndiri kujamba mambo muna 2013 ndakagara pasi mwana wasabhu akauya eda kutema inini saka apanya maspiritas mangani 2 pakabva apanya saka bvatamona pandisakuda ndikurayire ndakurayirwa ndaita kuti kwani kwashirkweza inini ndipesimuona nadini ndafa ndakaposwa nemwana wanemwasabhu zvenzanonyevera chinyevera navo achipapera time ndopakazorwa muchisungo zvaziswa chimotaurikuvatamire inini takiwa muchisungo zvasina zisoyo wawarowana wega kati mwari makanaka handiti azvanzengisa ipapo idzi ndo dzacho dzimwe dzacho dzekurapo zvitsinga idzi nekurohwa nezvidhoma mambo inini ndinonamata handiti ndanamata izvese izvi handiti zvinondorwa nezita rajesu kristu handitika saka zvadonha zvakadaro saka pakazoita mumwe akazotuma futi akashayika ngeiye akauya achiti andikutura mukadzi wangu akauya nebanga tikataivakanakuzvakutora mukadzi wako ndidiniurayi saka iyeyo yakabva kuti ai mase pandina mhosva neni vandakutaura kusabunda warerwa uku zvinetsika vandati inonetseka vandaenda kwashiri ndozvikuzvenda sesunomunamata chini waregerera ndikati ndinowaregerera asi nyaya yaramba chini mambo yaramba chini ichikura saka muna 20 akazove 2025 kare vachiti ndisikwata ndisikwata ati muzimu nekwakabva nandabo ndakanyarana katigare zvakadii zvakanaka saka toenda uko kudai kwachangu vasingauyi negadhe pandaenda kwashirkweza akati gadhe wangu wasingauyi kudara rashirkweza shirkweza akati inonetsa sedu iyi tsamba ndikazonyora tsamba iyi tokumbira kugadhe rivachidzore gadhe rivi kana wakabva wakabva navasati wafa chingori mai kototozva chose muzimana twakasvika gadhe iroro ai wakataura pakafa mai takatakuwa gadhe kana bhaibheri vanobvunza takatakuwa gadhe isusu tochidhisaida kuti ramai chidini muchirima but takuti tisachi watisva gadhe iroro saka mwakazondoka ndakazokundira pisoda iye yekukoti chikumbira kuti ndinokumbirawo kuti vasiyane negadhe redu nemunda nemusha kuti kati zvagamuchirwa kuti agamuchirwa ndikaenda munasabhuza ndikasamundo zviripo akatana kuti ndaenda kumapurisa mapurisa ndozviripo mapurisa akati ndine mameseji emapurisa itaura kuti sabhu nditaura ndaramba kuuya kuti vakati havana mari mapurisa akati sipachi touya patara mouya patara ipapo sabhu nevanhu vakodi vouya sabhu vanodi haana kuuya tovazo nemapurisa inonetsa kusabhu kuti gadhi redini handizvizivi atava ndiye muntu zvechii vomusha saka bva nditinyora interdict iyi tsamba yemapurisa yangaiwa nekoti nditi kunzi yaofisa incharge munyasura kunzi agadzise chii nawe saka akazotora mapurisa muofisa incharge kuti gadzirisa nyaya iyi mapurisa acho havana kuuya futi vakadhera mapurisa anditi saka bva nditinyorere interdict pandanyora chichanganizvei interdict hapana kaya kudi kudata saka uyu bhatiri watadzosana aiwa igadhiatakatenga zvino mune muchero yacho ino asi akabhukoga yese anditi zvikanzi hapana because havana kuuya saka dismissed ndikati no problem panakati chakaita
asi mwari kodini vanozonyorera itsamba ikuna wangoshandisa gadhi redu mbuya uri papapa nehanzvadzi yavo vangakuwa gadhi todawo gadhi redu ndidzorere kwabva kupengesa mwana wangu manje kupengesa mwana wangu kupengesa mwana aita sei samona kuti nditye tipeishi tidzorere gadhi redu gadhi redu vari kurishandisa menzvo zvavo ndokushandisa gadhi kuti ngawasiyana nechii zvazvakasiyana gadhi redu gadhi redu uyu mwana uyu akarwara akaita 3 weeks ari muchipatara mama anditi vamupengesa kuti ngawatendeuki anditi tinowada asi ngawatendeuka sembasa ati akaipa uyu akajamba mugadi mugedhi usiku muruwa ndaondiuraya mhendanga naye ndamuisa mapurisa aiwa ana mhosva ari kushandiswake iripo iripo zvadaro tapiwa uyu wane mukadzi waye aitotora musango mazuva ayaya akabva anyorova yake peace water oti achiti ndaibatambadzangu mazamu kuripo chaanodini hana kuuya kunzatotisinorofenzikai saka ngawo yadini papaendombowadeni hwaapana hana kuya kukoti nhasa kuti ndirapadare kuti asi mamakataura kuti toda kuti mugare zvakanaka andoti kaivenamboita kuti handina security saka indisabhuku ndiye baba vedu atotesa ndopaboi mumusha sakosiya ndirowa kuti mhangari mapurisa ndotata aiwa sepinira tigadzise nayawaita namungozva iwe mungozva paive kuzoti wakasainera akandilipisa sabhuku akandiripisa mungozva wachi hanawaripisa unanenge vabhadhara sabhuku andi vanoripiswa iwe washodera sabhuku saka ndo nhau dziripo itsamba inofunga pashi ndeaishei wanditi ndiri mugaremo ndaivaisina mazibiko ndaisambova chine chidhindo chake ichi ndasanonditi ndirere mambo vachigwereka izvi idzi oka dzaitumirwa papa anditi dzaitumirwa nzvimbo musha kuti vaitumira saka zvakazopashin kuti munhu akavaipedza zvinhu zvedu anditi zvinopedza zvomo anditi ari mashidzi aitika mambo handimudzisi nhesi nditi saka imi muri kuti sabhuku yenyu hozi mataura zvinhu zvandisinanisomuzisa muri kuti mimi gadheni renyu sabhuku pane zvaanosenzesa gadheni renyu kuita here ari kushandisa aurama negadheni racho ari kushandisa chii amene zvaanoita mashidzi avo handiatsvaga kadekarati mugadhe imomo gadhe vanokushandisa nambuya hapana mbuya vanerapo awa tine gadhe redu rakatevera nemuchero vari kuendenda kwambuya vari kuendenda jure tinyandoro handiziva mukuno kutava nokama pachi uye usina kuunza mbuya wacho nokana amuto vari kuri magadheni ndavanovaudza sabhuku anganziwe uya sabhuku titaure sabhuku anodi sabhuku mapurisa akanzi sabhuku ndiwe mudzichi wenzvimbo washa hana kudini kuti ndakaita vanatsanda kwashe kunzi sabhuku uya nechii naona kuti magadhirase havana kuuya saka ndichandikuruma ndokuti nevasara kwashe ndirwisira chii nhaka yedu ozi vari kuti hama vana mai vako wakafa kudini vari kumwe vachidhisemba pachi muzimbabwe dzedu saka iwe kuti havafanira kunamata kuti zvachose saka nditi kana wakaita mhosva dzavo wadi havo wakadzirwewavo wati kuti onivhiringidzemeni ai mana chikuya baba kana wakabvungidzana nana mai vangu wapedza nechi ikoko zvawakaita ikoko
saka ndodzacho warusungidzo dziya pandiri mwana ndoba ndikuyo kuti ayi kana ukaita zvakaita ngowadi nawo ngawapedze nawo wakaita zviravo ya asikurungwenye nyoni Alright, iyo zvekutaurwa hanzi nawo ipagadheni ndiani angadzime malaitsi ari kungochaja mari nayo iri pagadheni yarindoiswa but ndichiverenga apa pane ma-court order ekuti gadheni nderake zvakabva i-judicial service handiti neku-magistrate court handiti saka handisi kuzwa kuti chiri kunetsa chii pagadheni racho pandirezva muswei kumachiyashangana ina handina hombe nediki padiki pandinoziva inini kukura kwandakaita baba wangu ndo aitonga ku baba wangu akafa 2015 uyu murume anga apo maya wanga wapo avarutaurwa wegadheni pakabva vanhu maruzevha vachienda kuminda pakasiyiwa magadheni ane vanhu vakaenda kuminda saka nendo pakasapurwa magadheni ababa wangu vanoti kudzasuku kwegadheni rako kune umwe munhu akaiswa ikoko iye ari pakati ava mbuya ava vari kunhamba 3 saka nezvadare izvezvo takagara newabereki wacho zvakanaka kubva 89 mbuya wachipuhwa gadheni iroro nababa asi ndandisipo indakuti wabvunza vakati takapuhwa 89 tikati tichishanda sei zvikanzi handakarima wabereki wasepo wangu varipo here zvikanzi mai wacho wangu varipo hanzvadzi yacho yanga aripo jozi anga aripo muchishandidzana sei zvikanzi taishandidzana zvakanaka asi kuzosvikira 2013 ndo pakauya murume uyu auya murume uyu takagara naye zvakanaka kusvika 2019 ndo paakatanga kutaura nenyaya yezvegadheni ndikati no onai wasepi inini zvegadheni handinyasozvizivi ari kutorima nanhasi izvezvi nanhasi vakasima michero yavo mune mubanana mune manachisi mune mukotopeya mune mango saka nizvinhu zvavo ndiwo anoti wakasima saka nima ndikati maigara sei zvikanzi haisi taigara zvakanaka ndikati ko gadheni riri kunzikana sepenge rangu ndakaita zvekutenga ndikati inini handizvizivi patakauya muno misusu nasheri kweza wamangarwa naye kuti wandirowa wazodidi takasvika futi mukatitaura mambo ndopaari kutaura kuti makatendai mogara zvakanaka ndikasimudza maoko inini muno ndikati mambo pane nyaya iri kunetsa yegadheni iri kumushaura mukati aiwa ndatonga zvese zvapera iye isepo anondokuteerera oteerera nashe tikati zvakanaka changambiri takadzokera kumushamusha tasvika padare zveshuwa ndakatora komiti yangu komiti ndendeti ndogadzisiwa nawa zvinhu zvichipadhuze tikatitora mai vava naiye nekomiti yangu bva tasvika kugadheni tasvika kugadheni chingopinda chete zvanzi kubva uku kwarakatanga uku kusvika gadheni ramai wavo mukati zvikanzi pese apa ngepangu hapana anotonga zvipapa anotonga zvipapa nemambo Makon tikati aiwazve zvakanzi endai mundogadzirisa zvikanzi ndozvindatotaura kubva atobuda tikati wadare muri kuona zvaitika here zvikanzi hazvino tingaite sei ngatidini ngatibude zvikanzi amai zvinondoita sei ndikati imimi chingodini chingori mai kana aita toenda kupi toenda kwashe kweza zvikanzi oreti mai vakarima kubva waenda kubva wandotanga kutema mumango yacheyo mai vaya vauyazve ndikati zvakanzizve mundogare zvakanaka kubva asanzanura gadheni riya
endai kwashe. Ishe zvikanzi no, iye ndiye achadzokera kwamambo sekuti akati ini handitongwi nani naSherukweza. Saka neachadzokera kwamambo ndokwaichandodini kwaichandopera. Zveshuwa takagara padare paari kuti akarohwa natapiwa aitotuka mai apo kuti ndakakupai takaita matare mai tinoita musi wa1 wega wega. Musi mwedzi wapera uyo zvikanzi mai ndiri kuyambirai siyai gadheni rangu. Ndikati handi wakaramba kugadziriswa ere ndogadzirisa isiyei iwe wakataura kuti siyai gadheni rangu. Vatanyarara wapera uyo futi zvikanzi iye zvine zvitakuzoenda kwamambo Makon. Ndikati aiwa hatiendi kwamambo Makon, Ishe ariko tinoenda kwaSherukweza. Wakaenda kwaSherukweza akadaidzwa iye zvakataura kuti hanzi sabhuku anoramba kuteerera Ishe. Tikaenda kwaSherukweza, Sherukweza vakati sepe andinetsa matare ake pana haasi kupera. Ini akatondiendesawo kumatare, inini zvasepa ndichatozivi zvakafamba zvaakumira sei. Mai vake pavanga vari muno tatisina madare, waning'ina wacho wazukuru wacho tatisina dare, wakafa wesewo hatina kumboita dare, kana kwaSherukweza watombowaziva. Iye pakangoti kiti, handizivi kuti kana matsamba yakapiwa namukoma wake wakatipa asi anga akangogarepo. Zvekurima zvaari kutaura hapana akamborima munda wake kana rimwe gore rimwe, haarori kuti gore. Gadheni racho iroro raari kutaura racho iroro rake racho haasati amboririma sinzi akauya. Avo vaisa michero yavo avo vari kurima. Saka niye anoti gadheni rangu sekuti vanhu vakabva munomu ranga riri gadheni remunhu waakatengera chinyi stendi. Saka nirese rori gadheni rangu hapana anonditongaba. Prazinini ndikamudaidza kana kudare haauyi. Musi waanouya ndotoziva kuti kune noise inotoitika padare ipapo. Apo wakarwa paari kutaura kuti inini ndakamusungisa inini. Pawakarwa wakatobva paderepo rumwe waari kumhanyira kupolisi iyeyu natapiwa vakandomangana. Inini chandakachayarwa nemapurisa zvakanzi vanhu vako auya kuno toita sei. Ndikati aiwa pedzai nawo. Ndobva wakabva wavharirwa wari wese. Wakazoya kuburitswa nevana iyeyu murume uyu ndo wakazoya kwandiri wachibva uya kwandiri zvikanzi no, taona kuti baba vedu havasi kugara zvakanaka. Zvinonzi havasi kugara zvakanaka, ndandiuti baba tivatori tiende navo kuti muromo weperi mumusha because baba havasi kugona kugara zvakanaka mumusha. Saka niwatii? Zvikanzi baba vaya waramba wati handisi kuda kuendaba. Saka togara sei zvakanaka? Zvikanzi no, wakabva wandisira foni dzawenyu. Zvikanzi no baba, kana wanetsava munozotidini? Munozotifonera. Asi mashure menguva ndakatoona iye tapuwa ndotaura musi zvingo zvaarunzi akandibaiwa ziso akandindini amumangarira. Wauya kuno koti, wabva kumapurisa wauya koti, wabva kukoti akatotongwa iko hamene wakapanana mapisoda. Wabva ikoko ndakanzwa kuti nyaya iyo futi yakasvika kupi? Kuno kwamambo. Yangobva kuno kwamambo ndakati garei ndaona samanisi rauya kusungairira. Ina handisiri muri negadheni rangu tozvirimirawo kwangu ndega. Izvi ndimbuya vari kutorima. Ini gadheni randakusungiswa ngerangu eri. Zvese zvenyoka zvaari kutaura ngezve handofunga hameno zvamusoro wake zvaunongoita. Ini handina kumbotaura nezvenyoka. Kana vana vangu kana vamudeni vana vangu vanotoshanda anongotanga kutaura nyaya dzake otonyoresa munhu doketi, otonyoresa munhu samoni. Vanhu kumusha kuvanzwa ivo mai havasi kutanga baba vanotone masamoni. Umwe anonzi Renzo ane masamoni ake, inini ndine masamoni ake, kuna Bvopfo ane masamoni ake anongoti akangoda badzi kungofunga anotonyoresa samoni. Totoona samoni roya takatogara ko nyaya yacho ngei? Hatina kumbotonga nyaya yakadaro muno mumusha sekuti inini ndini sabhuku wemusha kuti nyaya dzese dzikaitika totombodzigadzirisa dzozoenda kumusoro. Iye totoona masamoni ouya. Saka inini padiki pacho ndipapo uyu munhu ndatotadza kugara naye mama. Handimbonyepiba rozi kutogara naye iyo zvinhu zvatina kuguma muchatoona futi kana kuti muchaona umwe anobva futi kwaChinamasa kuvhileji yekwaChinamasa achindasungiswa. Right. Nyama yegadheni negatinzwe pagadheni. Imi maane nguva yakadii muchirima? Makatanga kurima kurini? Avakabva kwamutoko kwakakarurwa isipapo paipagadhi ipapa mai vo ndokunzwa kuti sindokwadindura maisamira mucho achikotambira pamwari
Kanonye mukwenda mberi maane nguva yakadii muchirima pagadheni vari 1989 ndo pamuri kurima kusvika nanhasi. Iwewe gadheni iri wakarima rini? Gare takapera 1981 chirima 81 wasikana ava inini takati aiwa chikupindura wakati wakatanga kuririma rini? ari takapera kuna 1981 kusvika rini? kusvika muna 2012 ravanga rasiwa racho. Aiwa irisu tirutaura pavari kurima wakadivide gadi wakadivide into 3 parts. Akadivide ndiani? Because pane wakati wakwanisi kudivide saka dzakadivide nani mira imi handisi kuzoti wakadivide sewa isu takati mabasa iwewe kudivide wapawadivide vari kutaura kuti wakatanga kurima pavari kurima pavari kutaura kuti vari kurima nanhasi vari kuti wakatanga kurimapo 1989 ndinopikisa nazvo mama because our garden ndera mairi vari kuti iwo pavari kurima portion yavari kurima iyoyo vari kuti ndakatangapo kurima 1989 isusu vari nzvimbo uri kupanzwisisa here? Ndikunzwisisa mama. Iwewe pavari kutaura kuti wakatanga kurima 1989 iwewe wakaparima gore ripi? Handichaziva hangu ipapo mama. Rekuti hapangati uyu ari kurima uyu ari kurima iwewe uri kurima ipapo mambo chakatika ndokuti mai vedu wasati handisi kutaura zvamai wako tiri kubvunza kuti mai avo wakatanga kuparima handizivi mama. saka kana usikazivi chiziva nhasi kuti wakatanga kuparima 1989 wanzwa? Kana wanga wasikazivi chiziva nhasi kuti mai avo wakatanga kurima ipapo gore ra1989 kusvika nhasi mai ivo vari kurima ipapo. Iwewe wazouya uku gore ripi? Kuzogara ndakauya 2010 right. Avo watanga kurima mai wako waripo? Mai wako wafarima? mai wako 73 2003 avo vari kurima kubva gore ra1989 mai wako wafa gore ra2003 iwe wazouya kugara gore ra2012 handii? Shaka unozouya wobvisa sei iye munhu akanga achigarapo aigara nemunhu iye zvakanaka? Ndizvo zvatiri kubvunza. Pindura mubvunzo because tisava kutaura. Iwe unozouya wabvisa sei tisakatotenga rine michero iwe usati wakaritanga handiti? Mai wako iwewe awo wanga wachirima from 1989 mai wako wari wapenyu handiti? Wachirima pavari kurima kubva gore ra1989 zvinoitineswa nasabu. Mai wako iwewe wafa gore ra2012 2003 ava vari kurima panzvimbo ipapo. Wogozoti sei wanogozotenga sei pari kurimwa nemunhu? mambo ipapo ndanga ndasiyana nazvo konditi izvozvo. Saka kana wakasiyana nepavari kurima nhau yako ndezhii? vari kuzondirwisa manje kuda kwegadheni. Ogokurwisa sei ko iwe vari kurimapo? Wakagokurwisa sei iwe vari kurima pavo iwe uchirima pako? Wogokurwisa sei? vari kuti mai vangu vari kumuka mai vangu vari kumuka saka kangaruwa mhangara iyoyo mhosva yakuti mai wako vari kumuka noti kuti mhosva yagadheni ndo zvakati ndozvandafira mwana iwe wamhangara nyaya yegadheni iye zvile zvirikutaura kuti aiwa haisiri nyaya yegadheni ini nyaya yemai wako wekumuka ndo vaitaura gadhe racho kuchanga mambo wakataura gadhe racho mai ndafira dai variwoka vari kumhangara kuti mai wako vari kumuka nekuti ndo vari kumutsirwa kaivo mai wako saka vari kuzondirwisa manje ndikuti hasi kurwisa nekuti hawane nzvimbo yavo iwo nenzvimbo yavo mambo ndikuti negadhe ngavati nawo ngavashandise asi
vasandinetse baba vari kumusvibisa because mai vari kurwisa kwavari zvese vamurikonekana masikati mai vakari kukurwisa here varuramba kuti handisi kurwisa akakutaura ndiani ivo vega utaura wega wakauya isusu hatidareri dai mama muchiti tiri kuroyana taikupai vana chiremba wedu woenda wandoona kuti zvesu hatiutauri zviro zvaukuuya nemapikicha ako aya roya kuti isusu titaura kuti ndo zviro zvaukutirwisa nazvo inzwa muchinda ungadai vakataura kuti ndiri kuroyiwa namai avo handiti nekuda kwegadheni rangu maita mambo nengosingazvisi zvimwe zvacho right dzokai endai mundoenda iyezvezvi sabhuku avo vanozokuva kuti tibhadhare wabhadhare mari yekuvaunza sabhuku avo nekuti hapana chavaunzira bhadhara $20 yekuti vaunza sabhuku nekuti hapana mhosva yavaunzira mambo mudzwe nzvimbo akatenga nzvimbo aiwa iwe hauna kumbotenga nzvimbo yakatokwa namai wako mai wako akagara neavo zvakanaka sabhuku awa hapana chavaunzira nekuti hatisi kuona nyaya yavaunzira nekuti gadheni iroro hawako mai avo vari kutaura kuti vatanga wakasenza mai wako vari wapenyu kusvika 2003 mai wako wachishaika mai wako avo vachirima mai avo vane witness yeuyo wezera rimwe chete vari kutaura kuti ai wakapuhwa nayo gadheni namai wangu gore ra 1998 saka ipa sabhuku mari yavo yeyo $20 wape $20 pane vitalisi muzvinzvimbo ari kuti nini zvingaundozvi ane tsamba vitalisi mukoma wangu mupenyu haana kufa ngauye ataure because mai watanga kugara 1998 mai wako wachifa iwewe 2003 saka vitalisi anogozoenda sei kumashure iyo mai wako ari wakanga wachigadza wari wavakidzani enda unomuta kuti auye kukoti vitalisi ndiye akatenga zvoaitengera mai vagara ngaandouye iye vitalisi wacho kukoti ngaauye kukoti awaunze mai yavo kukoti mari yanhasi ava wape $20 yavo yekuvaunza ishe sabhuku kuvaunza kukoti for nothing unovapa rini mariyo $20 rini next week pakati baba ndouya next week chingani unaona Friday right tosina mulambo vanokupai iyo $20 yenyu yedare Friday inouya right chimunga imene pana